Ni mota yemodimbura makumbo yesi. Chechi yangu ndinona mata inini de satanic. Shoma kutaura izvo zvinoitwa kutsitsi handisi chiKristu ba. Chikwambo changu chikanga chichirowa sina mhosva. Zvinototaridza kuti zvikwambo zvangu zviri kusenza. Ende handisi kuzofa ndakareka. Ndiri kutanga na ticha wenyu pasiji nevamwe wacho 4 awo. Wari kusenzetswa wachipa Phineas tumari awo. Neni ndichidyawo mari. Munonditengera mavhiri emota mune mota here. Ichechi yangu yandinonamata haisi ikoko baba. Chechi yangu ndeyekuti kana ndapiwa basa ndoita. Handisi kuzofa ndakanzwa tsitsi nekuti handisi wekwaJesu. Handisi madzibaba baba ndinonzwa tsitsi. Handina mati ndakatarisa mudenga baini. Praza akasungisa chiremba kuna mambo kanditi ndiPhineas. Isusu takatozvigarira isusu hatina nini. Kufuna zvekutongoziva bai kutoyafuna kutatosungisa na Phineas. Phineas ndiye ari kuziva bhora raari kutokutambisa mufamily yenyu. Isusu makushora Headman sanyama humba anova ndiye watiri kutouya naye kumba kwenyu kuti tiyanane. Aiwa chinonetsa kuti zvisaromba make nchoti imimi hama yacho kana muna Phineas mese mune muchinonzvera so pamasoko achipa huipi kun'anga. Ani muzvona mukange muinaye mune muchinzvera so achipa huipi kun'anga kuti n'anga yazondidaiwe ukama mese muchiti neiji nasi uno zvabva kunyadzisa idare racho mese imimi wepanyabanga mune pfungwa dzinopinza ko ndakatendea motore dumwa rangu makuya nomavhu. How foolish are you? Uyai nedumwa rangu riri kumba makaenda mese nedare raHeadman mukati muri kotora dumwa makuya nemavhu. Mavhu idumwa here nemari muchindipa. Handisi blind kind. Bring money as you just suffer much. Mafoni asikana mamuchida danga aripo. Ndakati rekoda zvauri kutaura. Bata Phineas auye futi kudare story aripo. Tipedze mechi. Ende wanofana kubhadhara kundituka kwaakaita kuti ndiri agent ya story. Ndakabhadharisa story kuti kana chikwambo chake chichishanda chiuraye Phineas. Ndakambhadharisa ng'ombe. Atina 150 to pay. Phineas handifuna kamuraya good kwandiri ndekuti andipo vamwe vanhu 4 wekuti ndidye. Kutanga na ticha pakuteera vamwe vacho. Like izvozvi ndiri kutaura mambo Saunyama handari kunzwa. Ndichidaidzira wana Garafa, ndichidaidzira wana Kakoroza mambo ari kunzwa. Mambo akaudza wana Kakoroza kuti mbhadhara zvinhu zvastory anonzi ndiagenda yastory. Same apply nezvo ndinoita paHeadman Nyamahumba. Ndikataura muvillage maHeadman Nyamahumba kuti nhingi nenhingi akadai. Headman wanoenda kune munhu uye kuti kasika kudzosera zvinorapi agent here. Kana kuti ndibaba ari kuchengetedza vana vake. Iye akutondidhiza kuti iwe story you are right. But dare raHeadman Nyamahumba ndo rakakuwenga ndo rinokufambisa mashoko akaipa kuti uri tsotsi. Ari kupidikuka kunge cabbage riri pamuchato. Kubikiwa sadza uchiswe nyama wobikwa futi salad. Kana usina kuuya pasitore baiwewe wanga uri kuuya nemari pasitore yekubhadharei. Kana usina kuromba pasitore waiuya nemari yekupasitore waimupirei. Iwewe ndiwe une dzungu unoitei kumba kwen'anga. Wakauya koitei usina kuromba. Iwe wakauya kobhadharei usina kuromba. Iwe pamakarongana na chiremba wako ukatonzenda munotora ivhu ndichikubvunza kuti ivhu ramuri kutora iri une mushonga wakaisa kumba kwangu ukati iwe ndine ukati iwe kana vauya nevhu repamba pako ivhu repamba pako ikauya nezviyo nembiya ndinobva ndaona kuti ivhu rauya pano ndipo here pane mushonga wangu. Ndekuti zvauya pamba pako iwewe takakubvunza kuti ndiyo here ivhu iri ukatonza ndichasara ndichaita dare neparamende yangu ukabvunza mudziwa kwauchichiparadzai ukati nhaiwe paradzai ndiko here pano kwanga uchigara tikanzi hamene iwewe baba iwe wakazopindura kuti kudii. Iwe wanga wawirirei kumba kwen'anga kana wanga usina kunge wakaromba kun'anga? Wakawirirei kumba kwangu? Wakawirirei kumba kwangu? Kumba kwangu wanga uri kudei kumba kwangu? Vanhu vandakarongana navo ndo unosungisa kwete kusungisa ini ndisina kusvika kumba kwako.